Kuru Hose, ndinotenda ndapuwa mukana kuti nditaurewo nasi pauya acting president, tichinyakuvanza kuti vice president, vamunangagwa. Senguwa yapera ndakutanga ndichingoti, hey, isu vainda uku, tikateerera nhoroondo yataugwa, vanga variko. Ndofunga vaona kuti mabhuku mazhinji anonyogwa history dai akachibvarugwa anyore patsva anyogwe patsva zvakanaka. Kune zvinhu zvisiri kutaugwa, kuna vanhu vasiri kunyasa kutaugwa, vamwe ndovoda kungonyora zvavo zvekuzvirumbidza zviri zvenhema. Murume uyu wataridza kuti kubva 1962 asi wakazonyanya kubata gidi 1964. Kune vanga vasipo 1964 vazhinji vatoona vanofamba vachitaura zvehondo nei ma1975 zvichiuya ma75 76 77 ndo vazhinji. Ukati ve 1964 vanganinge vamira pamuZimbabwe, handifungi kuti vanosvika ameno vangani ameno hativawani. Ndofunga ndo inonzi gamba reZimbabwe. Upenyu hose 51 years vachingorwa vachigwira nyika inei. Ndofunga paita chikoro chikuru isu kumadzimambo rechiti zvinhu zvoda kuzikamwa, nokuti mukasaziva history mwana asiye unouya panhaka yababa, unouya paumambo akapedzisira ava nenyembe iye asingakwani. Saka history yamatipai vanga vasipo tinokurudzira kuti vaizive. Inokosha zvinhu zvotaugwa navanhema dziri muvanhu dzakawanda. Acting president takamboita umwe mambo akashayika kune imwe provhinsi handisingatauri zita. Kukaika kutsva kwe unonzi acting chief uya unofanira kubata toho kana kuti kuteerera. Vanhu ndokuungana dzimba vakati kunotsvakwa dangwe mwana mukuru, ndokubva anzi handiningi, akanzi ndiye wopuwa zvazvokuti 2 years zviya. Vatopedza nabamune nasekuru, mai vacho vanga vari kukicheni vakatuma shoko pana bamunini. Zvikai bamunini ngambosvika pano mukicheni, true story. Bamunini vakaenda vakati bamunini ndatiri kunze ichokwadi, uyo wamatora kuti mupe acting uyu kuti ndiye dangwe dei mapau nomutevera ningi namba 2 ndemake haasi wamambo vakashaika. Zvakaitika, vakati ushe umambo unouraya ukabveka nyembezi yako unofa. Saka mai vavo vobvunda kuti mwana wangu wofa pano, wakupuwa yasimuira shumba, wakupuwa nyembe vaira shumba. Inyaya yenhoroondo isina kujeka zvakanaka. Saka nomuzvigaro umu munoona kuti mune mongopinda vanhu, isu venyika vetaichiti bodo, munhu angangopuwi chinhu chokutungamira nyika asina nhoroondo yakakwana. Zimbabwe nyika yakawana muvengi wakatorera kufuma tikagwa tikadzosa. Tikapa usiye ndouya unozofa nenyembe yeushe, nokuti asi unotengesa nyika. Saka ngatizive chaivo vakatigwira nyika inei kuti vagotibetsera kuinda mberi nenyika. Vamwe ava vanozomanya vakanotengesa zvikatinetsa mangwana. Panga pakoshesewe ipapo, acting president ndoda kutendai. Ala utaka kuti president, president senate ndokutumaiwo nhasi muri bosi kusenate kwandiri, asi sambuya ndombokutumai monoudzawo his excellence kuti makauya uno ndozoda shanduro mbuya kuti makanosvika here. Monovaudza kuti zvamakaita izvi zvokudzinga vanhu vegamatoxi nyika yanaka, nyika yanaka zvegamatoxi. Vanhu vava vachigwara ava vachiwa kuti ndo utungamiriri here hwakadai, asi kwakusina kwokuenda, kwakusina. Unoudzani ndiye unoenda zvekuna president wacho wogodi chino ukashenyira ndio unoni pagreport pamusoro pako ukakomburena kuti wobva anopa imwe yekunyaya kutokuti uyauya ndingi wakaipa chimbomubvisai pachigaro wotobva pachigaro, asi uriwezve muno masvingo. Ino ndiyo provhinsi yakaona nhamo nenyaya dzegamatoxi. Ino provhinsi yakaona nhamo.
chero wanga wa madzimambo chayo wanga wa nani waifanira kumboinda samweya kumapurazi hawo na Beatrice otherwise akuna chaku kana mapurazi chayo wainyimwa kwaizi kama kuti kana uri kusvika kumazwa hauwani munda vasigaro kana usakumbira kadai haupindi mafakisheni anga wofamba achiroya masikati mumasvingo zvokwadi tinohwa kuti nyika yotanga kwakanaka tinoimba nemishumba mauya naivo medhemu vedu honorable vatsva vakamirira kuitwa zvedyi in ndokutendai mauya mose tarisai ndimi makashara shumba kai yavapaya vari pakadai mubetsere shumba ifambe shumba irashiki chanongodo mudzimaivo ave pedo achizama kuti shumba ingoramba iri zvairi zvemazuva ese iri nguva shumba saka mune basa rakakura shumba zvambotaukwa navahungwei panomba neshumbavo panokosha raira shumba tinoti tinodle zvinorongwa iroro shoko iguru tinodla zvinerongwa vaira shumba vanodla zvinerongwa havapambi zvavamwe saka purezidendi yakagona kupa munhu wakaita semi pachikuvakuendesa pedo kudero muri vaviri nevamboko asi ndoreverai mi semunhu wandoziva mutipoke zvakanaka kuti pachivanhu chandamira pano nyembe haitogwi muuro mababa hazvitendegwi pachikaranga nyembe haitogwi muuro mababa ndozvazoitwa negamatoksi kana nemvura ndosaka isina kunaya zvakanaka muno muzimbabwe kuda kutora nyembe muuro mababa mabasa akaitwa gorapera akashata ndohatiita kuti kuite draut munyika pachivanhu ukavona tine history mukavhunza mazimbabwe esau kana wakamboti ndotora nyembe muna baba imba iyoyo inobhaniwa haigari umambo zvachose kusvika jesu auya haipindi futi hazvitendedi tofara kuti muri munhu wechimurenga chatauka chichengetai vanhu chengetai zharamaudziwa ndinoziva kuti akaitaura muparamendi musvuno ndikaona makunyoranyora pasi mawandataura kuti shara ndikaziva kuti yatonaka nyaya iyi vamunanga kubva vanyora pasi saka rambai makadero mutibetsere muchipe zita rakanaka tsigirai vanhu vakashanda nemi vanhu kwavo muno munyika varimo vakawanda shandai navo kune vanhu vakatambura negamatoksi tivambusaiwe kuzvino nokuti zvokwadi vamwe vakanyimwa minda vamwe havana minda vamwe vakatorerwa zvigaro chivadzoseraiwo pavo ndo independensi yavo yauya yechitu iyoyi ndo independensi chaiyo muno masvingo kana tongati mambotaura paya yakuda kuhwisisa nokuti yakawa kuti ngwena yava pachigaro ngwena haisi yokutamba nayo motochizvigadzirai tione kuti tinofambira mberi ndoda kubata mashoko ekupedzisira ndichiti tafara yedu zvandakutumai mbuya kuno kudza purezidendi kuti vanhu vari kuti zvokwadi makagadzirisa tinotenda ende madzimambo tinotsigira zvavakaita zvizere vasawa vamwe vanenge vachihukura pano napano pano napano zvinowanikwa mumuri yamushayi webenzi rege ririmo bari chimwe chandakaona chakagonekamwa kuno kumasvingo uyu musikana we ichi maofawe maofawe waofawe wamakatipa maofa wamakatipa muprovhinsi muno pakaitwe basa pane shasha kaiti umwe kauti kaiga vachikoforo wadi wakabva kure nemusangano uyu une liberation history iri pre-independence maofa anoziva zvokana beni maofa vanoziva akafamba inonzi ligi kubva ichinzi ligi kutanga kusvika nanhasi vamwe vakapanduka iko zvino vangani vachasara muchongova munanhasi chimaofa changu ichi hachisii tinongoida mberi saka mboita minista chikadii chikambosiyiwa tikagara 10 years hapana chigaro achingofamba akambobuda muparamende kana sekuru ini ndakumbogara kumba ndomborega wadzoka maofa watova provision minister vacho makagona mukaona pane ndanyarara ndeiiza kuti panda kugadziriswa
twanenge ndabiza ndipo asi number 1 imweje muno mprovinsi mataura vafundisi vataura tinava vamtendi rauta vanotinamatira nguva nenguva asi makagona futi kuno mufundisi wedu watetinaye mupolitics Tatenda. Ezra Tatamira Gutu Baloti Tunga Amiri Japanu Di Your Excellency Acting President Namai Nangagwa Dinola Kukoti Ningo Kanda Masoko Masomanene Kukutu Amwedu Wanga Wasiko Kwa Matanga Your Excellency Asan, Chawanzi, this I die in the echo, condo down was Visavaripan, Your Excellency Kuti, President of the Senate, Wakoro Mokawe, Ashuya Panu, whose one name, Dinodakutis was the Kutziwe, Dinosivakut Tatsati, Tataura, Ne. Vane kurerwe kuya kwatama mamu Your Excellency kuti vanga vane supaya vane siko zvino ndoda kuti ndivataure kuti tinozviziva kuti tiri tese patinoenda Your Excellency ndanga ndichifunga kuti ndingangodonesa mashoko mashomanene
ndichida kurumbidza zvakakwana kwazvo kwazvo kuti tive ne climate yakaita seino yatawana mvura yakatanga madeko tikafunga kuti mutambo wedu Your Excellency wadzimwa hauchagoni asi nokuda kwokuti matinogara muna vaprofita vaJehovha kwete venhema vari pakati pedu Dr. Bishop Mutendi murozi mukuru uri pano wakataura navo kuti chimbomisai izvi Jehovha wamasimba ose achibetserana na overseer ndozvatomita Andrew Taunashe kuti Jehovha mbomisai zvose zvoda kuitika izvi mutambo womwana upfuure mberi zvakanaka ndoda kutendai ndoda kuti nditende deputy wangu Your Excellency namashoko ataura anoda kuti president vesenate achibetserana nemwi Your Excellency mundosvitsa kuna HE zvinoreva kuti mukuru wenyika president of the state of the Republic of Zimbabwe vamugabe kuti makaita henyu president zvataukwa na president of the senate ndiye deputy wangu Your Excellency ndati chief charumbira president of the senate ndiye deputy wangu muno kunyika saka ndoda kuti vanhu vazive izvozvo kuno munhu Your Excellency usina kunge amenshenwa pamuri pano ndozva kuti vacdf vadoko vadeputy tatinavo asi handina kuona kuti vaikwepiko vasivanda toda kumenshina kuvataura kuti vanga vanesu vakoromoka kubva kumauto kuuya kubva kuti vave nesu nhasi toda kuvatenda kuti zvokwandi maita henyu mauto enyu ari pano muno tina General Rugeje igonho harisigadzi ndiyo atinoshanda naye kana zvakwidza Rugeje aripo madzisha aripo tinoenda mberi ndoda kuti muhwisisewo Your Excellency kuti pamakaberekwa kwachimambo wacho uri pano mambo chii uri pano pachake achibva munyaningwe nhema ndoakoromoka kuuya kuzoona mwana wake unonzi une bira ndoda kuzvikudza izvozvo ndoda kuudza vanhu kuti zvandataura uko ndisati ndamurudza acting president kuno zvitsva kwakuno kumasvingo kuti acting president zvitsva hatina kumbonyanya kuzvisisa nokuti kwaava namuzee kaa kwangonzi muzee toziva kuti mukuru wauya nokuti waiva murozi arozi ndiwo sekuru vaacting president varozi vana jiri vana gumunyu ndozvinzwa vana mutendi ndo vanoti varozi vanongozikamwa varozi nokunatsa kuita zvinhu nhasi vakwira vanesu pano kungorinda mhuri yavo kuti hamene zvingaitika vachingonamata vasina kubata pfumo saka toda kutenda izvozvo ndaudza vanhu kwandandiri kuti uyu munhu wamati nditaure pano musoro pake unonzi Emerson Dambudzo Munangagwa ndozita rake unoberekwa naChivi namapanzure vana vatavenge gwei ava matoko mabuja kwose kwamunoenda kwamutoko musati ndokwenyu muriko ndokwamabuja ava vanatavenge gwei saka ndavaudza izvozvo
Ndika wawuza zakare kuti musaona akadai akaunganidzwa. Muchazwira. Vakuti vaira shumba ava. Ava. Vaira shumba vane discipline iyoyo kuti havangokambirisa nechiri chavo. Kwete. Vanomirira kupiwa vakanyarara. Ndozvavari. Saka vanoera shumba. Ukaona ndishumba wakawachinyi asi vose vanoera shumba wedza uri kwamutare uri kuzarabani uri kupi vose vanoera shumba vanobatanidziwa sungano yavo vose ava vayavano inozikamwa iyo dzinehorika musaona vakadai complicated people. Uyu pachake wamakaunganira unonzi Ngwena ndozviri mumapepa ndakambozvitaura mai wenikabatana nacho ndataura izvozvo vaida kutaugwa ivo zvino hautaugwi usina history unonzi Ngwena ndozvotaugwa igarwe kunonzi havadyi chebamba chavo nechavo vanodya neronga. Katau kwa pano no umu wake. Unuhuna wake charumbira. Awa. Awa iki. Soku manikiza. Vano chasu awa piwa. Karu kwe. Gwena imani mukapanze. Kutinda ane jara ndobata. Kwete awa. Awa Jesus. Sino naata kutiku uze. Kuti. Ai wa. Inga kwele razuwa mkwele osi. Pamtoro pungunu uwe. Wamakaunganira nhasi asi ndingangoda kuti muzive kuti zvose izvi vanhu vakanga vakatarisa vamwe vaizviwa nhasi munoziwa naiye mbune pachake zvokwadi vamberi nezanpf navamugabe nokubatana norunyararo nebudiriro pasi nemhandu pamusoro i master of ceremonies pamusoro i provincial minister vedu kuno kumasvingo Comrade Maof, vamusoroi Secretary ve Environment Tourism, vari zvakare Minister ve Labour, vanova ndovatikoka kuno Comrade Mai Mfumira, vamusoroi maminista vari pano tina fara kutanga na president ve senate vatinavo Comrade Mama Dzonge ndo president vedu ve senate tinavo pano vavaratidzwa maminista ari pano ndikuti pamusoroi memba dzose dze politburo vari pano vamwe vatinavo vari kuno kumusoro tinaivo Mai Madzonge membe politburo Mai Mfumira membe politburo Mai Munangagwa membe politburo vahungwe membe politburo
Gumbo Joram, that is Gary Joram, a member of the Bureau. Togarepi, Varipano, member of the Polybureau. As soon as my deputies, we go Polybureau, I got out. Sir, July, my deputy secretary way administration, go Politbureau. Could never have my foot. Vandam Bobona. Anjazuta mwandibana nasimariko. Ndugutipa msoro imesi. Ndozo uya kumazimambo. Manzo wa mazimambo waka wanda. Shukuru seibo kuno kumashingo. Wa uya kuzotikuta. Apana ivurisina muridzi. Tese takadaya apana ungatie ndawana nyika yangu isina mwene. Nika mwene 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 wayo. Saka tukuti pa msoro hii. Walizibifu mazimamba haripano. Zukuru sebe makawa tunga mirira. Wataura pano. President we chief's council. Wacharumbira watinawo. Wali senator zakari. Kuno kumsoro zakari. Chokutanga ndisekuru vangu. Ndo chikuru kwa ndiri. Wa mtendi. Nevamwe wavo kukereke. Asindi bishop we Zion Church. Wanewa kumana watitambisa wandisumu za wa. Zaya freza izo. It's really complicated. And I sumuka. Asi ha. Ini ndi musoja. Wose za mburu kite. But hii. Maitre nyawa. Tasiana mshiri waduku vo. Saka dinesha mwari yangu sakare Reverend Utaunashe Andrew Utaunashe mwawo na alipa shamari yangu tenda zukurino kuya kwa waita kune wamu waka wanda warimu urumende wima basa akasia na sana waripano nipa msoro hii sasa watakwa na wawo ungue tinewe we joke yemasu ingo wose waripano tinawo kugobuya ma service chiefs kubva ku Harare vavuya vakatunga migwana Lieutenant General Valerio Swanda vatinavo pano nemi mose hama neshamwari muri pano ndinoti pamusoro imose zwara nasi hama dzangu ndavuya kuno ku Vitori. Tadzokera sure 51 years ago kuchanzi Vitori. Vamwe venyu 51 years ago vakamwe vakange vasiko indaiveko ndozvandave yakuzorondedzera zve 51 years ago ndioda kutanga kutenda kuuya kwa maita kuzondi gamchira mose kuno kumasvingo nas pandau yavo ndiri vice president ndorondo rangu rokutanga kuuya kuno sa vice president wenyika ino neomusangano we ZANU-PF ndinokutenda kuuya kwamaita mandikudza. Ndichitenda zvakare kuti ndimi rali yokutanga yandaita address ndiri acting president. Saka ndokutenda izvo zvakare. Zvatisumudza kubva kuHarare kuuya kuno zvakaitikara gore randareva re 1964. Zvarongwa nebazi remusangano re environment and tourism vandataura totungamirwa nevasikana vaviri ava sumukai mai mufumira ari kuku nemutevedzo wavo uyo ari kuku ndo vasikana vanotungamira mubato kuZANU-PF kupolitibureau
vachita environment and towards ndova tikita kuti swike pano tite izvi kare yipasi asi ndoda kuti zvijeke pachena kuti musangano we ZANU PF ndio mukuru kuhurumende hurumende inozva kwa kubva mumusangano saka patakaita sarudzo yedu 2013 tikahwinda zvinomutsindo pakazvagwa hurumende yatinayo iyi tichirasha vamwe vaya zvimwe zvimbwasungata zvanatsvangirai nevamwe vake ZMDCN, MDCT, MDCB, MDCC, MDCK zvakainda zvakarashwa nemwi muchivhota tinokutendai saka hurumende iripo muso weZANU-PF ndo uri muhurumende saka tichikudza ZANU-PF yedu asi inozoti kutongwa kwenyika